vanhu vezimbabwe ngatibudei tisapotane nawo macomrades kuitira kuti tiwane rugare, vana vedu vawanewo zororo, vawanewo mapei. There is freedom of speech, but there is no freedom after speech. Zvekare pano paCurrent TV ndinosiuya pano ndine hasha zvakanyanyisa, ndichirwadziwa ndichituka, asi nhasi ndiri kuuya ndine mumwe muono sokunzwa kwandakaita vatauri vachitaura apa, sanganisa ivo vana nyoka yemabhunu vachitaura, vana comrade Geza vachitaura, ndikaona neumwe muono wandinawo, saka ndadzoka zvekare kuti ndizotaurawo muono wandinawo. Handizi kuda kunyepa kuti ZANU ndakaivenga, ende ndakaivenga zvechokwadi. Handisi kuda kunyepa ipapa, handinyepi, ndoramba ndakamira ndakadaro. Ndakaona zvakawanda panguva yandakaona. Ndoda kutanga kutaura pamusoro pevashandi. Vashandi vese zvake chero anonzi mushandi akareruswa kuitwa chimwe chunhu neZANU PF. Mari takashanda, mari dzichipinda mumabhengi, tunotora mari kubhengi kwanga kusina chaibudamo. Tikutaura kuma late 90s nekuma 2000s, kuma 2002 kusvika kuma 2008 kwese uko, mari dzedu dzataishanda dzikaperera dzikaorera mabhengi, tikatadza kumisa zvataida. Zviri zvinhu zvakakonzereswa nehurumende yeZANU PF. Saka mushandi aifanirwa kushandira mhuri yake, vana vake. Taishanda kumabasa zvakaoma, asi chaiuya kumhuri papasina. Ndipo patakatanga kuti nyika ivakwe yanga isingavakike, nekuti maresources ataishandira anga asingachasviki kwatiri. Hatizi kuti aigumira kupi, vana gono vanenge vanotoziva kwavakaisa mari dzedu idzodzo. Ndinorwadziwa zvakanyanya nokuti ndakaona nemaziso angu vana veZimbabwe vachipiswa nerufuse magaro uku, vachirwara vachienda kuzvipatara, vachikonewa kugara chaiko mumba mababa namai vake. Munyika yake chaimo maitadza kukonewa kugara nemaronda aanga ainawo kumagadziko, aikonzerwawo seneZANU PF. Saka ndiri kutaura kuti ndaituka pane vari kutaura kuti kune vanhu vari kutuka. Ndiri mumwe aituka. Shuwa mundiregerere, nekuti hasha neshungu dzinokonzeresa kuti uzosvika pane zvimwe. Izvezvi ndichitaura kudai, ndinotaura ndichitaura kuti ndonzwa nenzeve imwe chete. Imwe nzeve hainzwi, yakatoblokwa nokurohwa neZANU PF. Vanhu vakatorerwa misha, kudzingwa mumisha chaiko, vachiinda vachitiza. Ozonodzoka kwanga atizira oenda achita kuda zvinhu zvambodzikama, ochidzoka kuti achidzoka pamba pake unzi ndiwani, atizvizivi kuti paigara munhu akadai izvi. Nemombe dzake dzakatorwa, minda ikatorwa. Shuwa munhu anga akazvigarira zvakanaka nemhuri yake, kutorerwa zvese izvozvi chero kwaari.
ndivudze kuti anofungei, vana vake vanofungei, mhuri yake inofungei. Nemo kana muchiti muri kutonga muZimbabwe chaiko chaiko, muchitonga nematongero akadai, moti vana ivavava, vanhu ivavava ndevemuZimbabwe, muri kuda kuti vafungei pamusoro penyu? Hamuna kana tsitsi. Ndozvanoreva kuti ZANU-PF zvayo tsitsi haina. Tinavo vanhu vandiri kutaura kudai vakatoshayiwa minda yavo, misha yavo nemombe yavo nemaproperties avo. Vamwe vakatsva kutsva chaiko chaiko zvokuti nanhasi vane mavanga eZANU-PF, kwete emurungu. Nokuti izvozvo munoda kuti tivenge varungu vanambopisa vanhu nenzira iyoyo. Izvi tiri kutaura nezveZANU-PF. Mushure mekunge iyo yadaidzira zvokuti taliberata nyika iyoyi, asi ndozvairi kuitira vanhu ava vasina pfuti, vasina kana banga rekuti toda kunorwisa nhingi, vasina kana kumbomacha kuti ndiri kuda kuenda. Pafungei kuti kuruzevha munhu ari pamba pake uchibviswa, haana kumbotaura kuti ndoda kunomacha, hakumachiki, hamuna mustrita, haana kumbotaura kuti ndoda kuenda kumba kwanhingi ndinodemonstrata. Asi zvese izvo zvaiitika neZANU-PF. Toina mataundi chaimo, macompanies ose kuclosa. Hakuna kambani inonzi yakarohwa nepfuti, hakuna kambani inonzi yakabhombiwa, hakuna kambani inonzi yakainvetwa, asi kuti vakaclosa nematongero eZANU-PF. Vashandi vavo vachirohwa, vashandi vavo vachisungwa, makambani acho, mapolisi acho achiitwa, mari mumabhengi dzichitadza kuwanikwa. Achingoba chete vanhu veZANU-PF kubira nyika, kubira makambani, kubira vashandi, zvese, anything chaiiswa mubhengi chaitorwa neZANU-PF. Tochinda madhibha chaiwo, madhibha emombe akavakwa naSmith achiisa mishonga yemombe, mishonga yekuti mombe dzinodhibha dzibve zvikwekwe dzichidini. Smith achirwira kushingirira kuti zvirwere zvemombe dzevanhu vatema vasiri verudzi rwake zviparare, vaitewo nokuti aiziva kuti tinopfuma nemombe, vange vaine mombe dzavo. Taigara nguva yaSmith tine mombe dzedu dzichidhibha zvirwere zvisina, kana nyangwe ikaita zvirwere veveterinary vakazviziva, vaifamba vachiuya kumaruzevha vachibaya mombe mahara, vachitarisa mahara. Nevana isusu tichikurawo ikoko vachiuya nemota dzavo, maLand Rover aya pazvikoro, vachitibaya nhomba mahara pasina kana kuti takwira bhazi kuti tifambire kuti tinobayisa mwana nhomba kwakati kunoyi kwese uko, vachitifambira panzvimbo dzatairarama tiri ndiSmith. Come ZANU-PF mauya, iye zvino ane mwana wokuti anoda kubayiwa nhomba, unotokwira kuenda Growth Point, kutokwira kuenda kwakati, kutokwira. Madhurira akuita zvezvinhu zvacho, migwagwa yacho yafa, vofamba sei? Vamwe vana vanongofa vasina kana kukwanisa kuti vafambe nokuti migwagwa haichavambiki, vamwe havana mari, vamwe zvadini. Zvese izvozvi iZANU-PF. Marodzi akavakwa naSmith ose ndiwo achiri kuexista, ndiwo akutopazwa. Mari iri kupinda, migodhi yaveko yezvino, kunyange Smith chaicha achitonga kwanga kusina migodhi yakadaro, yawandisa, asi marodzi ari kufa wese. Zvese zvichitwa neZANU-PF. Zvino alright, tanzwa kureva kwamuri kuita vana Comrade Nyoka Yemabhunu, vana Comrade Geza. To be honest, inini ndakandirimo muZANU-PF, handidi kukunyeperai, ndaivemo nababa vangu vanga varimo, vanga vachitori vice chairman weZANU-PF. Time yemadissident vakatouya vachitsvakwa kuda kuurawa nemadissident vakatiza. Saka tinozviziva zvese zvakaitika. Kana nyaya yese iri kuitika yemadissidents uko, isusu tisu veMidlands vacho
vanotoziva kuti zvii zvaiitika, nekuti vanhu vese vanongomanya vachitaura gupuraundi chichichi, hamuzivi zvaiitika iko wese. Kana toda kuzvitaura chaiko chaiko tinozviziva zvese zvaiitika ikokoko. Asi manje takuti isusu orait tazvinzwa zvamuri kutaura, ende mavonero atakanga tichiita kubva nakare, iye zvino makuzvionawo izvino, mukave promisa kuti makumira pachokwadi kuti ngatidzoserei nyika kuconstitution chaiye chaiye. Saka namadaro ndo zvatatichidawo nesuwo. Kutuka kwese kwatatichita tatichitukira nyaya yekuti nyika yedu ngaidzokere kuconstitution. Kana zviri zvo zvamada, chokwadi takukunzwai. Asi tichikunzwai kudaroka, tiri kukunzwai tichichururuka misodzi. Haisati yave dry, ichiripo. Nekuti zvatakashandira kwemakore zvakatorwa neZANU-PF. Saka tiri kuti kechipiri kekutanga takaona kuti shungurudza kwamakatiita neZANU-PF. Kechipiri tikati tombopawo benefit of doubt. Ndo zvakaitika muna 2017 pamakashandisa henyu vanhu muchiziva kuti muri kuita chinhu chenyu. Right? Iye zvino muri kuuya zvene nzira yamauya nayo. Muri maovhesi futi makanga muri mberi, makakoka vanhu mukaita zvinhu izvozvo. Nhasi madzokazve. Alright. Takukutarisai, tokuonai, toti isusu because imi marwadziwa, isu tiri kurwadziwa. Saka kana zvirizvo, muri serious, ngatimbojoinana tione kuti timbobudisana murufuse umu, mugango iri raMunangagwa iri. Kana taburitsana, tichiona kuti how truth are you? Muri kureva chokwadi chakaita sei? Ende kana mareva chokwadi chenyu, ndicho chichakupai ugamba chaihwo chaihwo. Muchave neugamba hwokusunungura nyika kuvachena. Moita ugamba hwokusunungura nyika kuvapambe pfumi vana Mnangagwa. Kana muri kurevesa. Nekuti ndo magamba ari kudiwa kuita kuti zvamakauya muhondo muchirova hondo, maifamba muchitikushira shoko rokuti muchave nemufaro, muchasununguka, muchitaura chinonzi rusununguko. Watisina mbovhera tasimela even by now, hatitombouzivi kuti rusununguko rwatainzi tichawana huri kopi. Because as it is now, you know very well kuti muZimbabwe, you say there is freedom of speech, but there is no freedom after speech. Ndokusaka takasiya nyika tese vazhinji venyu muchiona tiri kuno. Takatiza nyika yatinoda yatakazvarirwa. Yatiri kuti tichishanda kuno kuzvakaomarara, tiri kutumira zvinhu kumusha, nokuti ndo kumusha, asi kwaberekera ingwe. Zvinhu zvedu zviri kubatwa pamabhodha, kurwadziwa futi, kurwadzisa futi kuri kuitwa neZANU-PF pamabhodha ipapo, zvobatwa, votora. Dzimwe dzenguva kuda ndo zvimwe zviri kunokambeniswa ikoko tatorerwa zvefuti. Kuno kuti tibatwa unhapwa, tichidaidzwa mazita, tichivavarira kuti titumire kumusha, nyika imire. Iyo nyika kutomira kudaro, tisu zvetiri kutoshingaira kutotumira zvima foreign currency zvachona zvinomboita kuti itomboti tsara kuramba yakamira. Asi hamuzvioni zvese izvozvo. Muramba muchitibatira zvinhu pabhodha zvokuti rwadzisa. Ende muri kusumudza zviya zvokuti kutotora mari dzokuti kumamaini muri kuba, kumakambani muri kuba, kumafamazi muri kuvabira, kuvane vanoshanda vese muri kubira, isusu tichitumira zvemari dzedu ikoko muri kuba. Hamuna pamuri kumboti apa masiya pese pese pamangoona pangonzi pane parira chati kwecherese mari matosvika. Vedu weka. Izvo ndo zvinodipa kuti tituke. Asi manje nenyaya yekuti sekuya kwamaita
comrade Geza. Kana muri kurevesa tiri kufunga kuti zvese izvi zviri kutirwadza zviri kuzokundikana nazvo, tiri kuzosunungurwa mazviri. Saka tati chiregedzai tichibatana nemi tokanganwa zvakamboitika, tochibatana nemi kuti timbogadzirisa nyika, timbogadzirisa tione kuti tinogona kushandira vana here, tinogona kushandira nyika here. Nokuti izvezvi ndiri kuno, kana kuti ndishande chokuti takamboshanda tikati kuda pamwe ndikatenga chikombi changu chingagona kuraramisa vana kumba, ndomba chasungwa zvikanzi hachifanirwi kufamba, chinofanirwa kuve chiri andazupuko, chinofanirwa chatopambwa futi nezano. Wochifambisa andazupuko chachona, mari yachona iri kuuya hamuchaioni, haina tsarukano. Yamunopiwa yacho haikwani kana mota yacho yoda kusevhiswa, zvinombombo zvangofa ikoko. Saka ndodini, ndoita sei bhizinesi ripi randingada kuti ndiuye ndiite muZimbabwe ringamira, ringaita kuti rindiraramise inini, uyezve ndiimployewo vanhu varimo muZimbabwe vashandi, ndingariita ndakadini? Nokuti paunongoda kuti unoita ichoti vatouya votovhiringidza. Saka vashandi vachona vowana mabasa kupi? Ini pari kundirwadza comrade Geza nemamwe macomrades wose, nokuti vanhu vari kunze kwenyika kune vamwe vakawana mari, vamwe vane mukana wokuwana mari wekuti vauye vainvest munyika medu, asi hazvichaiti necondisheni yakasetwa nezano imomo. Saka kana muchimira zvedu zvechokwadi, nyika yedu iyi Zimbabwe ikasununguka, kuti yasununguka maidzosera kuconstitution sokutaura kwamuri kuita, ndinokutaurirai kuti it will not even take kana kuti 4 years, 2 years or 1 year, nyika yainenge yakutota flourish, yatosumuka zvimwe zvokuti maZimbabweans achona vane mari varipo, kwozoita varungu varakangomirira kuti vanzwe kuti nyika iyi ikangosununguka, nokuti vanoziva kuti muZimbabwe kana maenda imomo mitemo yemo hamunyanyi kutenderwa vanhu kuti vatenga pfuti vangofamba marobharies nezvimwe zvinhu. Kana zvatenderwa kuti yachidzoka, mabhenga akunyatsoparata zvakanaka, marodzi chinyi zvii, Zimbabwe kungouya ngotsvaira maindastri avo vachiisa zvinhu, mishini ichimutswa, vamwe vachiuya vachitanga kubhiruda zvinhu, vachitanga macompanies, vachitanga kuita macompanies avo vachiinvesta. Tinavo vasiri maChina yenyaya ari kuuya kuzoluta nokuuraya nyika yedu, vemuZimbabwe chaivo chaivo, nevamwe varungu vari genuine pamabhizinesi avo vanouya, dziri shamwari dzenyu dzeLuke East Police vari kungouya kuzodestroya nyika. Saka kana muri serious, let's count kuti by next year Zimbabwe inenge yakutotanga kutochururuka mukaka. Kana muri serious, kana musiri kunyepera vanhu. Ende kana muri serious, ndinokumbirisa vanhu veZimbabwe kuti let's comply. Kana zvichigona, ini ndezvokuti hangu handidi kunyepa, dai ndandirimo ndaibudawo nemwe pamwe chete nemi, asi apa ndiri kukurudzira ndapota hangu kuti ngativapei mukana, ngativapei the support that they need kuti tisunungurwe. Nesu hatichadi kuramba tiri kunyika kuno, tiri kuda kudzokavo tiitewo zvinhu zvedu. Inda kutochembera zvokuti kuchashanda kumwe kwese uko handichadi, inda kuda kutoti ndingosvika ndichitawo twangu twandinogona kuti ndiite twangu, twandinoziva kuti kana ndikaitawo zvandaita, ndikaisa mari kubhengi, pandinoidira ndinoenda ndonoiwana, kwete kuti ndaisa mari kubhengi pandinozoidira ndowanika yapera value. Haizi nyika yatiri kuda iyo. Saka ndiri kukumbirisai kuti vamwe munganditi nekuti haumo mukati menyika, handimo chokwadi, asi vana vangu varimo, vana vangu vari kurwadziwa. Mari yese yandiri kushanda ndichishandira ndiri kuno, ndiri kuitumira munyika kuti iraramise vana vangu. Saka izvozvi ndinokukumbirisai mese murimo kuti ngatibatsiranei nawo macomrades ava vashinga kuti vakuda kugadzirisa zvavakanyorwira chaizvo chaizvo. The primary issue yokuinda kwavo kuhondo
kuti nyika ngaiwane rusununguko, vabereki vafare zvakanaka, vagare zvakanaka, vana vavo vagare zvakanaka, ivo vachitivo vakuda kusiyira vana nyika iri pakanaka. Let's support them. Let us support them. Zveshuwa ndezvokuti ivo zvavari kutaura vauye zvekuti let's put aside nyaya dzemapolitical parties, political issues, timbotsveta pasi timboita a national issue yekuti nyika ichiva yevanhu, timboidzosera muvanhu. Let's forget pane zvakapfuura. We cannot forget, asi kuti ngatimbopai mukana nekuti hatikanganwi zvatakaitirwa, nekuti varipo vachiri kurwadziwa nanhasi. Asi ndinongoti ngatimbozodzai mapundu edu iwaya tichita look forward, kuti tichiwana way forward yenyika yedu, kuti kana taiwana tochiita zvatinenge tichida, nyika yedu yobudirira. Ndo chichemo chandiri kuuya nacho izvino kuti hai no macomrades, kana muri serious, let's be all serious. Titarisire zuva ramuri kuti zviitwe, tinge tichisapotana nemi. Vanhu veZimbabwe ngatibudei tisapotane nawo macomrades kuitira kuti tiwane rugare, vana vedu vawanewo zororo, vawanewo mapeji, nyika yedu inomusumuka. Ndinokutaurirai tinavo varongo vari kuno, nyika yedu inosumuka. Kana nesu tiri kunoku tichacontributa, tichaita zvatinoda pa the growth of the economy yenyika yedu. Mwari vatiitire zvakanaka.